Dumela mahulu the nyaya meditation is here right muri Zimbabwe pana pandukuya nenyaya ndasangana nayo pane under radio inova nyaya yaita ya draw attention yangu inini mushure mekunge pane one munhu anga atombonitego vanambo ignore vandazoita zvokutozo sanganiswa domwe munhu achiti ko why nyaya iyi sei musiri kumboya muchitudzo mafungiro enyu nemaonero enyu panyaya iyi ndikati inini sanyaya meditation aiwa ndiri murando wevanhu ndoita zvemune marequesta so panapa ndiri kuona vakanyora vakati government funding for the Ministry of Information, Publicity and Broadcasting Services has not been enough to digitize the country's broadcasting services in line with international standards. Permanent Secretary Nikki Mangwana told the Parliament on Monday. Nava Mangwana va Nikki chibaba baba. Hurumende chibaba chinoshanda ku hurumende koko zviri zvenyaya zvengreen zveinformation is aiwa ndo vanenge vakadzibata nyaya dzacho vanombopuwa zvawo mazita mamwe vachingowanzirwa the propaganda machine stuff aiwa tinongoti chibaba chebasa ndo vakabata basa racho kozi kuona watrustwa nebasa iri unongochiziva zvauri kuita but muri inini chazondishamisa ndechekuti iye muromo make atombobuditsawo mashoko ekuti hurumende iri kukundikana toti chi alright isi seshona kozi kana yakugeto yakunonyaya yakunodialotwa kugeto zvezvireva kuti hurumende yakadhakwa yakadhakwa iri kutipa mari dzisingakwani haisi kukwanisa kuisa fund bosi yonzi funding imari iri kutipa mari dzakadhakwa toti chiko toti iri kukundikana iri kutadza amen guys help me in the comment section ndibatsire kutaura kuti ari kumbedza kuti iri kuita sei hurumende zvabuda kanekwa muromo wake bosi ndakazotaura ndirini tell me the way yamunointerpreta nyaya kwauri koko kungawa kugeto kupi tell me kuti munointerpreta sei toti hurumende iri kuita sei apo